Advocate Fadzemaire vakabatikana vachinzwa kuti ava vakomana vanozikanwa kuti vatingati vari useless, vakomana vane mismanagement and corrupt, vataura mashoko vachiti aiwa they are desperate to invest in energy, but aiwa vanospenda maefforts avo vachiriska the economy pamwe chete nethe currency yenyika yezimbabwe. Musaenda mashoko anonyorwa panapa, subscribe or like or turn on the bell icon. Timina News Wire vanopost headline wamudayi nyugo yachinzi Zimbabwe is desperate for energy investment but currency risks and high taxes are in the way. Tuna kuti Advocate Fadzemaire anouya on this post oya achipindura achiti the biggest tax on development and progress in Zimbabwe is corruption. Taxpayers paid over $5 million for a solar farm to be built in Uganda. Contrary to corporate governance norms, the supplier was paid before anything was done. Of course, nothing was ever done. All we see is a tin shake. The supplier is a connected, corrupt criminal millionaire who is now flaunting his loot in our faces and pretending to donate to causes. If this is not corruption, incompetence, meanness, and stupidity, I don't know what it is. So before trying to tax us further, the energy minister must ensure that Rwanda contract is duly completed, that the solar farm must be delivered before we talk about another one. The minister must stop corrupt buffoons negotiating public contracts. We need new leaders. Mashoko anoda togona Advocate Fadzemaire achiti aiwa vakomana vanoda kutoturova nemamwe matax mugore ratirikupinda ra2025 vanoona kuti more than $5 million aiwa yakatombobuda. Vakomana vakatogona kuchibvayo aiwa vakanoita sei vatogona kuti vavatova maicons vatova mamillionaire aiwa nekuda kwecorruption vachiti further aiwa taxation inoda kuiswa kwatiri, vada kusitisiya takabata chiko. Mashoko ari kubuda panapa tuna Advocate Fadzemaire ari kudhifenda macitizens enyika yeZimbabwe achiadvocata for change. Tunzai mafungiro enyu motidii pamusoro pechiitiko ichi. Ndakume section medu, so subscribe or like and turn on the bell icon.